right, mastreets esocial media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa havazukura ndiunyeperai Naiza boom Naiza boom iri kupisa ReNaiza yezvino izvi kwaizvezvi Naiza boom nasekuru tisitine chitanda nditi aiwa tisitine chimuti so pane umwe muchinda anditi wekuNigeria celebrity especially madzimai toziva kuti ndimunonyanyoona ma-Nigerian movies anditi hane varumewo vamwewo mbichana so muchinda uyu aiendosawo Naiza boom. So ndoda kuti muzvinzwire mega anditi so musakangane kusubscribe paSaint TV, also obva wanosubscribe Naiza boom nekufollow nekulike mapages avo ese anditi hande munonzwa kuti muchinda uyu aiendosawo achiti kudii from Uncle Zain, the only Zimbabwean uncle, pari zvino ndoda kuti chi much love. What a bombshell. Zimbabwe, what's up? Yo, it's a boy, bombshell worldwide, you understand? Keep your gardens and burn your bushes, you understand? Yo, subscribe to Naiza Boom Films, yeah? They deal in all kinds of skit, all kinds of advertisement. Subscribe to their YouTube channel and make sure that you follow them on Facebook, Instagram, and everywhere, you understand? Naiza Boom Films, best entertaining company in Zimbabwe. I just want to keep your gardens and burn your bushes.